sangana kurwizi apa kune kupenya mvura yakanakisisa yava kuna Jehova unde twasangana iyo parwizi rwakanaka mudenga twasangana nevanoyera pachigaro cha Mwari iyo pagombe perwizi rwakabvira kuchena tichafamba nekutenda nguva dzese twafara unde tosangana iyo parwizi rwakanaka kudenga tosangana nevanoyera pachigaro cha Mwari kurwiziro runopenya mitoro ticharasa tosunungurwa ngemutsa tokashira chiremba unde tosangana iyo parwizi rwakanaka kudenga tosangana nevanoyera pachigaro cha Mwari tosvika nekukasika nerwendo ruchapera moyo yedu ichafara ngeriyo rekutenda unde tosangana iyo parwizi rwakanaka kudenga tosangana nevanoyera pachigaro cha Mwari unde tosangana iyo parwizi rwakanaka kudenga tosangana nevanoyera pachigaro cha Mwari tosangana nevanoyera pachigaro cha Mwari tosangana nevanoyera pachigaro cha Mwari. Siso kwa muri mose vadiwa hama munashe toda kutenda Jehovha nekuda kwemumwe mukana zvakare watawana wekuti tidzidze kubva pabhuku yaJehovha. Chii chakanaka kudai chingaenzaniswa nekudzidza kubva pabhuku yaJehovha. Bata hama neshamwari tikoverane tiri pamwe chete tichikumbira kuwana zivo kubva mukati meshoko raMwari. Mukati mezuva ranhasi vadikani tiri kutaura pamusoro wenyaya unoti ngwarira nhume dzeBhabhironi, ngwarira nhume dzeBhabhironi. Asi tisati taverenga mukati meshoko raMwari, ngativharei maziso edu tinyengetere. Jehovha muri kumusoro kudenga, mbiri nerukudzo tinounza kwamuri Ishe nokuti makafanira kurumbidzwa. Ndimi makafemera kunyorwa kweshoko, naizvozvo musatitendera kurizarura, mweya wenyu mutsvene asingatibatsiri. Tanamata Ishe nekutenda tichikumbira muzita raIshe wedu Jesu Kristu. Amen. Mukati mezuva ranhasi vadikani tichaverenga tichibva mukati mebhuku raIsaya 39. Bhuku remuprofita Isaya 39. Panapa pane hurukuro iri pakati pomuprofita Isaya nokune rumwe rutivi. Nokune rumwe rutivi kuna mambo Hezekia. Vari kukurukurirana pamusoro pechiitiko chachichangobva kuitika mukati meJerusaremu. Shoko raMwari rotaura panapa
richiti panapa, ipapo vhesi ya5, Isaya akati kuna Hezekia, inzwa shoko raJehovha wehondo, tarira, mazuva achasvika nenguva iyo zvose zviri mumba mako nezvose zvakaunganidzwa namadzibaba ako kusvikira zuva ranhasi zvichaiswa Bhabhironi. Hakuna chinhu chichasiyiwa, ndizvo zvinotaura Jehovha. Vamwe vanakomana vako vachabva kwauri, vauchabereka vachatapwa, vachava varanda mumba mamambo weBhabhironi. Ipapo Hezekia akati kuna Isaya, shoko raJehovha ramataura rakanaka haro. Akatiwo, nokuti rugare nezvokwadi zvichavapo pamazuva angu. Kupindura kwaHezekia handizivi kuti tingakutaure kuti kunganzi kudii. Kunokatyamadza, kunokangamate mukanwa, kana kuti titi ndo upenzi hunosebwa neutununu. Hatizivi kuti tingatsanangure tichiti kudii. Hezekia ndimambo akaita zvinhu zvikuru, ndemumwe wemadzimambo aizivikanwa aitya Mwari kwaIsraeri, kwaJudha, achiita zvakarurama. Akaita zvizhinji zvinokudzwa kwazvo. Haaverengwi pane vakafamba munzira yaJerobhoamu mwanakomana waNebhati. Anozivikanwa semunhu akafamba nenzira yakanaka. Saka pane upenzi huri kuitwa nemunhu anotya Mwari huri panapa, wokuti shoko raJehovha rinouya kwaari nemhinduro yaanopa hazvienderani. Anotaura kuti zvakanaka, handina kana problem nazvo izvi, ese machena, mazai ehuku, hapana kana dema. Vadikani, rega nditange nekutaura kuti ngwarira zvaunonamatira, ngwarira zvaunokumbira, unogona kungozviwana. Nekuti Hezekia ane zvaakakumbira, Mwari vakamuitira. Kana tichitarisa panapa, shoko raMwari rinotaura kuti Hezekia akasangana nematambudziko, akasangana nematsurutsuru nekuda kweupenyu, asi Jehovha vakamira naye. Vakamira naHezekia munguva dzokumanikidzwa, ari panyanga dzamushore, ari pachomanikidza. Munguva dzakadaro Mwari vakamira naHezekia. Kana tichibva mukati chapter 36 yaIsaya, inotitaurira kuti mambo weAsiria akauya kuzorwisa Jerusalemu, akauya kuzorwisa Hezekia, akatumira hondo yaityisa, hondo yaizezesa. Akati hokoyo nepfumo reAsiria. Auya saizvozvo akatumira nhume yake yainzi DzeRabhshake, akaenda pamasvingo eJerusarema achitaurira Hezekia kuti unofanirwa kusarenda, nekuda kwekuti hatisi kuzodzora tsvimbo, nekuda kwekuti gudo rabata kumeso. Hezekia akangwenda nekutya, akanamata nekukumbira nekuda kwenyaya iyoyi. Ndo zvinotaurwa neshoko raMwari. Muchapter 37 Hezekia anonamata. Muchapter 38 Hezekia akarwara, arwara, Bhaibheri rinoti akarwara akasvikira pakufa. Akanga atova neimwe tsoka yange yatova murinda, yatova muguva, zvokuti yange yangova nguva bedzi yekunzi mheno kana mangwana wakafuma wachiko. Mangwana handifungi kunoedza, tabvako zvakavabata. Ndo zvaita vakanga vachibva kuchipatara kunoona Hezekia. Saka zvinonzi chapter 38, zvino namazuva iwayo Hezekia akarara akasvikira pakufa. Muprofita Isaya mwanakomana waAmozi akasvika kwaari akati kwaari, zvanzi naJehovha, chirayira nhaka yako, nokuti uchafa haungararami. Bhaibheri rinotaura kuti ipapo Hezekia akatendeukira kumadziro akanyengetera kuna Jehovha, akati, dorangarirai henyu Jehovha, kuti ndakafamba pamberi penyu nechokwadi nemwoyo wose, ndikaita zvakanaka pamberi penyu. Hezekia akachema kwazvo. Ndo zvinotaurwa neshoko raMwari. Shoko raMwari rikadzoka zvakare kuburikidza naIsaya. Hezekia akanzi ararama, akapiwa mamwe makore 15 ekurarama. Mumakore 15 iwayo ndo matinowana Hezekia ari mukati meupenzi unobuda pahurukuro yake naIsaya. Ngwarira zvaunokumbira, unogona kungozviwana.
Mwari haana dambudziko rekutipa zvatinotsvaka nezvatinokumbira, asi zvinozoitika mushure mekunge tazviwana ndo panogona kuva netsekwende yese. Tinoona panapa Hezekia tataura kuti kuchapter 36 masvingo ake, masvingo eJerusarema anokombwa nehondo inotyisa yeAsiria. Hezekia anonamata muchapter 37 verse 14. Hezekia akagamuchira tsamba pamaoko ake, itsamba yakanga yabva, it's not a love letter, itsamba yakanga ichidimanda unconditional surrender yaibva kuna Senakeribi mambo weAsiria. Ende mambo uyu anga asiri kunyora ari kuAsiria, anga atorimo muJudha ari kupedzisa kupaza vana Azeka nana Lakish maguta eJudha, achipedzisa kupaza ma-fortified cities. He destroyed all the fortified cities. It's tantamount to destruction of the immune system of the nation. Saka apedza, aida kuzopedzisira neJerusarema. Jerusarema rakasiiwa raakunge dumba riri mumunda wemagaka. Saka achiti ndoda kupedzisira neJerusarema pasina zvinondidisturba kubva kune mamwe maguta. Saka pakatumirwa tsamba yekuti you must surrender. Your options are either you surrender or you just surrender. Ndoma options akapiwa. Zvikanzi Hezekia akagamuchira tsamba pamaoko enhume akairava. Hezekia akakwira kumba kwaJehovha akaipetenura pamberi paJehovha. Ipapo Hezekia akanyengetera kuna Jehovha achiti, haiwa Jehovha wehondo, Mwari waIsraeri, uye iye agere pamusoro pemakerubhi, ndimi Mwari imi moga woushe wose hwenyika, ndimi makaita kudenga nepasi. Rerekerai nzeve yenyu Jehovha munzwe, svinudzai meso enyu Jehovha muone, inzwai ose mashoko ake Senakeribi akatuma nhume kuzozvidza Mwari mupenyu. Zvirokwazvo Jehovha, saka anotaura akati zvirokwazvo Jehovha, hondo madzimambo eAsiria aka ini tinoaziva. Zvaari kutaura izvi handi kungotaura bedzi, vane track record yekuti pavasvika hapasari pakamira kwazvo. Saka Hezekia anochema nekuda kwenyaya iyi. Mwari vanzwa kuchema kwaHezekia, vakatuma ngirozi yakaparadza uto rese reAsiria, vakafuma vakaita murakatira, vakakomba masvingo eJerusarema, asi vose changova chando. Mumwe nomumwe angotira mabika chidyai henyu, mumwe nomumwe ananga kwamupfiga nebwe. Saka vakaparara saizvozvo. Jerusarema rikaporeswa, rikarwirwa nedenga. Mushure mezvo Hezekia ndo paanorwara, oudzwa kunzi chironga pfuma yako. Akachema kuna Jehovha, Mwari vakamuitira nyasha, vakamupa 15 more years dzekurarama. Nhau idzi dzezvakanga zvaitwa kuna Hezekia dzakasvika kumachinga ekure, makomo ari kure akaunga nekuda kwezvakanga zvaitika. Zvakaita mutsindo zvikaita mutinhimira. Nekuda kwaizvozvo zvakanzikwa nevakanga vari kure Mesopotamia kuBhabhironi. Ndokusaka zvichitaurwa chapter 39 verse 1. Zvino nenguva iyo Merodhaki Bharadhani mwanakomana waBharadhani mambo weBhabhironi akatuma tsamba nechipo kuna Hezekia, nokuti akanga anzwa kuti airwara akaporazve. Hezekia akafara pamusoro pavo, akavaratidza imba yakanga ine zvinokosha zvake, sirivha nendarama nezvinonhuhwira namafuta anokosha, neimba yaiva nenhumbi dzake dzose dzokurwa nadzo, nezvose zvakanga zviri papfuma yake. Kwakanga kusina chinhu mumba make kana mushe hwake hwose chavasina kuratidzwa naHezekia. Zvino muprofita Isaya akasvika akamubvunza. Saka panapa regai ndikutsanangurei ipapapa kuti tibate zviri kuitika. Now Hezekia anotambira vaenzi vabva kuBhabhironi, nhume dzeBhabhironi, maambassadors kana kuti maenvoys vabva kuBhabhironi, madignitaries, officials eBhabhironi. Vanouya nezvipo, vanouya netsamba yabva kuna, tsamba yaakapedzera kugamuchira yaibva kuna Senakeribi paakazorwirwa naJehovha. Next tsamba yakatambira yaibva kuBhabhironi. Atambira tsamba iyoyi nenhume idzi. Nonzi Nebhukadhineza akafara sechanana,
mati mamboona vana zvavanoita kana pasvika vaenzi mumba, vanenge vachivhura madhoo haradada, rinoravhurwa vachida kuratidza kuti mumba medu tinazvo zvirimo. Vana vanozviita kunyange zvisimo, vanenge vachingovhura, avhura firiji, aita sei. Hezekia akaita kunga ndumure zvokuti hapana pasina kupinda, achivaratidza kuti ndine zvakati futi, ndine zvakati zvekare. Seiko Hezekia ari so excited nenhume dzeBhabhironi? Zvakakosha kuti tinzwisise kuti panguva iyi Babylon yanga yakagarwa matunduru neAsiria. Pamwe chete naiyo Judha, vese vanga vakagarwa matunduru neAsiria. Israel, the 10 northern tribes, dzanga dzaparadzwa 20 years before Samaria. The 10 northern tribes dzeIsrael dzanga dzatoparadzwa 722-721 BC, iri ra 701 BC, gore ratiri kutaura panapa. Saka nekuda kwekuti vanga vakagarwa matunduru, pavakanzwa kuti kuBhabhironi kuJerusarema kwaitwa zvinorova, utoriya rinotyisa, rinozezesa reAsiria ratonhodzwa, kutonhodzwa kwachauruka kwaitika paJerusarema. Vanzwa izvozvo, vakomana vekuBhabhironi vakati, ndiani anoita zvakadaro? Pamusoro pezvo ndokubva vanzwa kuti iye Hezekia uya akarwara zvokuti hamusati maona zvakadaro ini. Kutonzi yanga itori cancer stage 4, cancer yechiropa stage 4, zvokuti anga hatisati amboona recovery yakadaro. Asiko zvino atoti gwindiri. Saka Baladan, mambo weBhabhironi, ndokubva atuma nhume. Baladan anga ari freedom fighter, anga ari kurwira for the independence of Babylon, independence from Assyria. Nekuti Assyria ndo yanga yakavapamba, ndo yanga yakavagara matunduru, ndo yanga iri gangaidza mukwenyi kuvanhu veBhabhironi. Saka pavakanzwa kuti chauruka atonhodzwa pamasvingo eJerusarema, vakati toda kuti tinyatsogona kuti Hezekia uyu akamira sei, uye ari kunzi apora kubva paurwere hwatinoziva kuti hakuna munhu akambopora pakadaro. Saka vakatuma Baladan, ndokutuma mwana wake Madhuku Baladan kuti chiwa head of delegation, woenda iwewe apa, ndisingotuma nhume, ndiri kutotuma mwana wangu kuratidza kuti Hezekia waremekedzwa. Kunyange zvazvo Babylon yanga iri pasi peubatwa hweAsiria, but Babylon was more powerful than Judah. Yanga iri more significant, yaizivikanwa zviri nani nemukurumbira. Saka kuti Hezekia anopiwa attention namambo weBhabhironi, kunyange hazvo mambo weBhabhironi ari paSenakeribi mambo weAsiria, but fact yekuti ndanotiswa namambo weBhabhironi yakamuita kuti aite kokai. He went crazy, akati hazviitiki zvakadai, zvokuti akaita chindumure chaicho chokuti chitombana, chokuti akashaya kuti ndoita zvokudii, ndanotiswa namambo weBhabhironi. Saka akati kuvhura madhoo ese, zvese akaita, akati what an honor, what a recognition, kuremekedzwa kwakadii, kokuti mambo haana kungotumira tsamba, atumira nhume, kwete nhume dzoga nemwana wake mukomana achazova mambo mushure make. Ndokuremekedzwa kauko. Ukuwo Baladan, mambo weBhabhironi, anga ari kutsvaga a strategic partner and ally wekuti tinogona kubatanidza hondo torwisa mhandu iri kutikanganisa inova Assyria. Saka ndo yanga iri interest yaBaladan. Saka ndokusaka Hezekia akamuratidza kuti zvandinazvo, your trust is not misplaced. Inini ndinezve, mirai ndikuratidzei kana musingazivi zvandinazvo. Saka akazarura kwese achiratidza zvese zvakanga zviripo. Vadikani hama, Mwari kana vachinge vatikomborera, Mwari kana vachinge vatiitira zvakanaka, minamato iya kana yazoderwa, minamato iya kana yazoitwa zvakanaka. Honai Hezekia akanamata, akarwirwa pahondo. Pane vamwe vedu ane masvingo eupenyu hwako akakombwa izvozvizvi, akakombwa nehondo dzaSenakeribi, ende paunoziva kuti apa handibudi, uye uri kunyengetera
Mwari ngaakudzwe nekuda kwaizvozvo. Vamwe hungava urwere kana mamwe masituations, ingava marriage yekuti yabatwa namandiregerera, zvakadaro zvokuti anytime chinogona kuchaya. Uri kunyengetera kuti dai Mwari mandiitira nyasha. Tichinyengetera hazvina dambudziko, asi chinozoitika shure kwekunge Mwari vatikomborera ndo chinogona kuzova dambudziko. Vatikani hama, may God's faithfulness to you not be the catalyst to your faithlessness to him. Hezekia akaropafadzwa zvikuru kwazvo, asi zvakamuita kuti achinoti kwati kwati naBhaladhani mambo weBhabhironi, ochikanganwa Jehovha Mwari vakanga vamuropafadza. Hapana kana chimwe chete chaMwari chatinonzwa chinotaurwa naHezekia kuna naBhaladhani, kuti aiwa Mwari vakatozviita nemuto uyu, vanhu veAsiria isu hatina kana museve watakapfuura. Ini pandakarwara handi mapiritsi, asi kuti Mwari vakandiitira nyasha. Haakudzi zita raMwari, anotaura zvake iye, ndozvaanotaura. Vatikani hama, vamwe takanamata tikakumbira kuti Mwari tiitirei nyasha. Mwari ndikangokwanisa kuti ndiwane basa iri, ini Jehovha ndichakukudzai. Ukaenda nekuprayer band ukakumbira kuti unyengetererwe nehama neshamwari, ukanyengetererwa zvikaita, asi pasalari iyoyo, paprojekti iyoyo, pakambani iyoyo, ndo pari kubva mari dziri kusastena magirlfriend. Wakanamatira ukakumbira denga rikapindura, asi ndo pari kubva zviri kupfaranyura imba yako. Mwari vakapindura. May God's faithfulness to you not be the catalyst to your faithlessness in him. Vatikani hama, vamwe vakanamata vakati ndinamatirei Vatikani, ndawana mukana wekuti ndiende mhiri kwamakungwa, ndoda kuti mutinamatirewo, vafundisi tinamatirei. Wasvika mhiri kwamakungwa kuya, waakupaza imba yako, waakusiya mudzimai nevana, waakuita hamheno zvouri kuita nekuda kwekuonererwa naBhaladhani. Wafarisa nekuda kwaBhaladhani mambo weBhabhironi, waakukanganwa mambo wemadzimambo naishe wemadzishe, waakusiya munhu akamira newe mudzimai uyu nevana munguva yako yekusukutwa nenhamo, vakamira newe. Asi yezvino izvi nekuda kwekuti waakuonekera, warwirwa pahondo yaSenakeribhi, waporeswa pakurwara kwako, wapfumbira, waakuzivikanwa kunzi Mr. so and so, Mrs. so and so, Dr. so and so, waane zita, you have titles behind your name. Waakukanganwa, now you are hobnobbing naBhaladhani. Hobnobbing naBhaladhani. Saka Jehovha vanoti handisiye zvakadaro mudikani. Kana tikafarisa zvakadaro vadikani, makomborero aMwari kana taashandura kuita zvokusotesa Mwari wacho, Mwari havarambi wakanyarara. Vanotuma zvaIsaya, anodzoka. Saka shoko raMwari rinotaura panapa, robva rati, zvino muprofita Isaya vhesi 3 ya39 iyoyo akasvika kuna mambo Hezekia akati kwaari, varume ava vakati kudiniko? Vakasvika kwauri vachibvepi? Varume ava vanga vachangobva kuenda nhume dzeBhabhironi, dzanga dzichangobva kudzokera. Zvikanzi vachingobuda, Isaya pindikiti asvika pamuzinda waHezekia. Zvikanzi ndokubvunzwa kunzi, makakurukura dzeiko nevarume ava? Tanzwa kuti mami nevaenzi, maikurukura dzei? What was the agenda? What items did you discuss? Zvikanzi uye for interest sake vakabvepi? Zvikanzi Hezekia akati, vakanga vachibva kunyika iri kure Babylon, vachiuya kwandiri. Murikuona, marongedzerwo emashoko haana kungoti vakabva kuBhabhironi. Akatanga ataura kuti havana kubva muregion medu munomu, vabva Mesopotamia, ndokwavakabva. Babylon, masvingo eBhabhironi ari very close to where Baghdad is in Iraq. Saka ndokwavakabva. Vakabva nyika iri kure, nyika yacho Babylon,
ende vakauya kuzoona inini. Muri kunzwa here matauriro ari kuita. Zvikanzi ipapo Isaiah ndokubva aita follow up question. Vakaoneiko mumba mako? Hezekia akapindura akati, vakaona zvose zviri mumba mangu. Hakuna kana chinhu pakati pepfuma yangu chandisina kuvaratidza. Hezekia ndokuti hapana zvese ndakavaratidza. I gave them a guided tour personally. Handina kupa palace attendants kuti I took them personally because these were very important dignitaries. I needed to make sure kuti I cross every T and dot every I. We don't have to, when kana maona mavisitors akadai haufaniri kuita mukana wekuti hauwanike nguva nenguva. Hezekiah was over the moon, so excited about being recognized by the king of Babylon. Zvikanzi panapa ipapo Isaiah akati hapachina kana zvokumboitisana nharo apa, ndakuchingopa sentence yapiwa nedenga. Ndopa akataurirwa zvikanzi Hezekiah, ichinzwa shoko rabva kuna Jehovha wehondo, nguva ichakwana, inguva bedzi asi ichakwana, zvese zviri mumba mako zvawaratidza izvi nezvose zvakaunganidzwa namadzibaba ako kusvikira zuva ranhasi zvichaiswa kuBhabhironi. Hakuna kana chinhu chichasiyiwa, ndizvo zvinotaura Jehovha. Vamwe vanakomana vako vachabva kwauri, vauchabereka, vachatapwa, vachava varanda mumba mamambo weBhabhironi, iyeye wauri excited naye. Zvikanzi ipapo Hezekia akati kuna Isaiah, shoko raJehovha ramataura rakanaka haro. Akatiwo, nokuti rugare nezvokwadi zvichavapo pamazuva angu. Vakomana, kana kuti ndototi chiko ndokunwa muto here vamwe vachida kusewa. Chindini chakadari izvi? Selfishness yerudzi rwakadai nekuva short-sighted kwakadai. Paaudzwa sentence iyi, mashoko aya aJehovha ekunzi ndozvichaitika, kuti zvese zvawaratidza izvi nezvakaunganidzwa nemadzibaba ako zvese zvichaendeswa kuBhabhironi, nevana vauchabereka iwewe vachaenda kuBhabhironi, vachanoitwa mauniki mumuzinda wamambo weBhabhironi. Ndozvichaitika. Waingatarisira kuti Hezekiah aiti pfurugwada pasi, ofuka sagi, ozvizora dota, owowora pamberi paMwari kuti Jehovha ndatadza, ndiitireiwo nyasha, sekuchema kwaakaita paakakombwa naSenakeribhi. Akachema paakarwara, akachema sentumure, misodzi, masiriri nemadziwa zvese akachema kusvikira Mwari wamuhwira ngoni. Asi pari zvino paanoudzwa kunzi vana vako vachaitwa nhapwa kuBhabhironi, nepfuma yose yakaunganidzwa iyi ichaendeswa kuBhabhironi. Zvikanzi Hezekia akataura akati, shoko raJehovha ramataura rakanaka chaizvo. Chakanaka chiiko apa? Nokuti rugare nezvokwadi zvichavapo pamazuva angu. As long as inini ndiri right, zvisiri kundiafekta inini, it's okay, hazvina kana problem. Handiti mati izvi hasi kuzoitika mazuva angu inini, zvichazoitika kuvana nekuvazukuru, that's okay, izvi hazvina kana problem. Vadikani hama, pakurarama kwatinoita, machoices, madecisions atinoita ane impact yakaita sei kuvana, ane impact yakaita sei kumhuri dzedu, kuzvizukuru. Pane zvimwe zvizukuru zvichamira zvichitendeka guva rako zvichituka kuti Mudhara weka handitomboda kana kumuona. Iwo usisipo, wakatofa kare. Taura kuti akativhiringira zvinhu nekuda kwemadecisions atinoita. Vadikani hama, ndinoziva kuti mukati memisha matigere tinosangana nezvinetso zvakawanda. Misha inokombwa nanaSenakeribhi, tinorwarirwa, tinofirwa, tinoshayiwa mari, tinoshayiwa zvimwe zvakawanda zvatinosangana nazvo nekunetseka kwemhando nemhando. Kana zvauya zvakadaro, zvanga zvakadii kuti tidane zita raJehovha sezvakamboitwa naHezekia pekutanga. Asi mukaona kana taakusvika pokuti hazvina nebasa rese, inini I can just move on, I can just leave this. Vakadzi hobho kunzoko, varume havaperi, I can just move on. Handiwe here iwewe waifumira kuprayer band uchinamata kuti Mwari ndipe iwo imba? Handiwe here wainamatira kuti Mwari akupe vana?
ndo zvawainamatira here kuti vasiyiwe padunhu pakadai? Vadikani hama, pane dzimwe nguva munhu paanongofunga achizvifunga iye oga asina kana pfungwa yekuti impact yemadecisions andiri kuita, decision yandiri kutora iyi icharevei kuvana, icharevei kune mumwe wangu wandakawanana naye. Munhu anongoti so long ini ndafara, it's okay. Utununu hwaHezekia hwokuti chero hazvina mhosva kuti chii chichaitika. Later on patinozoverenga tinozonzwa vana Shadrach, vana Meshach, vana Abednego vachiendeswa kubatwa kuBhabhironi. Ndokuzadziswa kweshoko rakataurwa kuna Hezekia naIsaiah raaigona kunge akanyengeterera. Hezekiah doesn't even pray about this issue. Are you praying for your issue? Kana kuti uri kuti I can just move on? Handidi zvinondinetsa, asi zvinonetsani. Zvinonetsa vana ndo zviri okay, zvichanetsa vachazouya ndo zviri right. Zvikanzi Hezekia, Bhabhironi ichatora kwete zvawakaunganidza iwewe bedzi, asi zvakaunganidzwa namadzibaba ako. Ende kuchaendeswa vanhu kuBhabhironi kwete kungoti vanhuwo nje. Zvikanzi vana vauchabereka iwewe vachaenda kuBhabhironi. Apa arikuedza kuratidzwa kuti dambudziko irika riri mumba mako. But iye anoti hanyanani, handinei nazvo izvo, so long zvisiri kuitika kwandiri, it's okay. Shoko ramataura rakanaka. He doesn't pray about it. Are you praying about your situation? Kana uri kuti I can solve it in my own way, I can just move on and forget about this? Are you sure? Is it that easy? Zviri nyore kudaro. And moving on iri kushandisa maresources ebasa riye rawakauya kuprayer band uchiti Mwari ndikomborerei ndiitirei zvakanaka. Chikomborero chaMwari chava chituko here kwauri? Chava chituko here Hezekia kuti Mwari vakakurwira pana Senakeribhi? Dai vakakurega kuti tsondokotwa, dai wakakuyiwa naSenakeribhi. Rangarira kwawakabva mudikani, rangarira Jehovha kwawakakutora. Usakanganwa chazuro nehope kuti Mwari vakakutora kwakaita sei. Ezvino wakunoza uchida kunozera Mwari. Usakanganwa mudikani. Mwari vanoti ndakakutora kudurunhuru ndikaguma dota, wakaraswa kumadota kumarara, ndikakuita kuti ufambe nemachinda. Yezvino uya hobnobbing nana Baladani, hauchaziva Jehovha. Kana utaura uri kutaura zvako, hautauri zvembiri yaMwari, hautauri zvembiri yaJehovha. Amudikani, zvikanzi panapa zvichatorwa handi zvakaunganidzwa naHezekia bedzi, asi zvakaunganidzwa nemadzibaba ake, zvese zvanga zvichaendeswa kuBhabhironi. Ende zvakaendeswa later on panguva yaNebhukadhineza. Tinoziva kuti Nebhukadhineza achitungamirira hondo akauya akakomba Jerusalem. Nebhukadhineza mwana waNabhopolasa. In fact, Nabopolasa, the king of Babylon, akatofa Nebhukadhineza akakomba masvingo eJerusalem. Nebuchadnezzar akaita one of the most amazing trips dzekubva achicrossa through the Arabian desert, akatora shortcut all the way to Babylon in record time kuti akwanise kunoita claim the throne. Pasati pauya mausurpers kana kuti vangade kumubvutira chigaro. Saka Nebuchadnezzar ndiye akatora wana Daniel, vana Shadrach, vana Abednego vakaendeswa kubatwa vakanogara for all those years. Someone could have prayed about that. Funga about how far reaching the consequences may be of the decisions and choices that you make. And some of them tichaita mushure mekunge taropafadzwa naMwari. Ngachisave chituko mudikani wakanyengetera ukakumbira wafundisi ndinamatirei ndoda kuenda mhiri kwamakungwa, toda kuti muri wane kurarama kwakanaka. Chava chituko here kuti waveko mhiri kuya? Ko muri iri ipi? Pindura mubvunzo yo kuna Jehovha. What is the state of your family? Muri kutaudzana here? Mune rufaro here? Kana kuti waakufarisa nekuda kwana Baladani? Mwari vanotaura kuna Hezekia zvikanzi zvose zvichatorwa, zvese zvawafarisa uchivaratidza izvi zvichaenda. Mwari vanogona kuzvinakura zvese zvawakaunganidza izvi ukasara padunhu apa, sara pachena apa, zvanakurwa zvese izvi. Ende Mwari vari kuti kana ndonakura handinakuri zvako wega bedzi,
nezvakaunganidzwa nedzinza rese. Instead of being the asset that you could be to the family, you can become a liability to the family. Hezekiah definitely became a liability. Apa ndopa zvakapronouncedwa unequivocally, without any prevarication, without any dithering or whatever. Mwari ndopa wakazisa pachena kuti muri kuenda Babylon nekuda kweunhu. Hezekiah taingatarisira vadikani kuti semazuva ese aingadai akapfugama kuti Mwari ndatadza ndiregererei. Asi Hezekiah anototi no, that's okay, akaisa ruoko muhomwe, that's not a problem. As long as it's not going to happen in my time, hazvina kana problem, it's okay with me. I mean, how careless can someone be? How careless? Apa pari kutaurwa vana vake chaiwo. Bhaibheri rinobva, Isaiah anobva anyatsokuita very clear kuti havazongori vana vemuumambo huno vekwaJudha, vako vauchabereka iwewe ndo vachasangana nepfumvu iyi. Iwo taura kuti that's okay as long as it's not happening to me. Are we sometimes reckless like Hezekiah? Hadzipo here nguva dzatinokanganwa tongotaura kuti chero zvazvaita hazvina kana problem, so long zvisiri kuzobata inini, it's okay. Tiri kungotaura nekufunga pamusoro pemadecisions atinoita, zvikuru sei mushure mekunge Mwari vatikomborera, Mwari vatisimudza, Mwari vatiisa pakanaka kana kuti pari nani. Zvikanzi, may God's faithfulness to you, my brother, my sister, may God's faithfulness to you not be the catalyst to your faithlessness in him. Kuti ngakurege kuva ndiko kuchapunza kutenda kwako muna Mwari, asi kuti dai tamira mukati menguva dzekutambudzika nemunhamo nei mukati memhuri dzedu idzodzi, ai Mwari vatibatsira, tanamata senguva dzose Hezekiah. Asi apa haanamati, anoti it's okay, zvinouya zvacho tinozongozvionawo ikoko, iyo ndivo vachadhilawo nazvo ikoko kana zvazouya. Mwari vatibatsire, Mwari vatiitire zvakanaka. Paripo pada patakakanganisa, iwo hana yako inokupomera, Mwari vanoti it's not too late. Vanoti kunyange zvivi zvako, muna Isaiah makare imo muchapter 1 verse 18, zvakatsvuka semucheka mutsvuku zvichaitwa semazaya echando. Kunyange zvakaita sei, Mwari vanoti we have to taurirana, come let's reason together. God wants to make things right with your life, with your family. Mwari vanoda kuti zive zvakanaka. Don't end up a liability to the family. God wants you to be an asset. Zvikomborero zvaMwari ngazvirege kuzova zvituko. Dai Mwari vatiitira zvakanaka, mudikani unogona kusimudzira mwoyo wako kuna Jehovah, even as I pray with you. Ngatinamatei. Mwari vari kumusoro kudenga, tinotenda nekuda kwenyasha dzenyu, tinotenda nemuenzaniso waHezekiah. Tibatsirei tisabatwa neupenzi hwakadai, tichifarira nyika ino nezvese zviri mairi, asi kuti dai tati kwati nemi tisingakanganwi mupi wezvose zvatiinazvo. Tiregererei patakatadza, tidzoreredzei, tiumbei patsva. Tanamata Ishe nekutenda tichikumbira muzita renyu rinogara nokusingaperi. Amen. Tenziko zvawarini musati masvika, moyo yedu yaneta nekungumirira, yowarini yonguva inopenya kwazvo, kupenya kwembiriri kuonekwa kwenyu, kozova
vamuke vanoyeranga vati tenzi aswedera mwenje yenu ifute chiuno zisungwe vese vagadzirire kumuona tenzi mutsanyi vakarara chemanyi vamuke tenzi aswedera mwenje yenu ifute zviuno zvisungwe vese